Izvi zvamuri kutaura izvi akazvitangirepi? Akatangira mugarariya yezvinave muno. Akatanga kure. Saka muno muHarare wewe uri kuda kutiudza kuti chii chaiko chaiko? Kubvira zvino mwanakomana wamwari achazogara kurudyi rwamwari samasimba. Wewe kana uchiti unenge wakagara kurudyi rwamwari unombozama kutaura kuti chii? Tiudzevo isiwe muno muZimbabwe, hapana zvatinoziva isu. Ndikakubvunzai mubvunzo hamungandipinduri. Ike zvino ichi taakuzviwisisa, tinokupindura mibvunzo yacho. Saka chingokumbira ngoti umbotiudzavo chete, tinopindura. Takatowanda zvikati tinopindura tizive ruzivo rezvakawanzika zvamwari makarupiwa. Ayayaya, zveshuwa ruzivo takarupiwa tozviziva, asi tatumwa naJohani kuti timbozokubvunzaivo. Hatisi kuti mungatipindurawo ipapa. Dzokerai munoudza Johani zvamaona imi. Ndichandomuudza kuti zvandaona kumubvunzo chaiko haipinduri, tinotoda imi Johani timutombosvika muzvionere. Asi ndinofunga ndiye chaiyoyo akatumwa naMwari uyu.